Iron leader akazokechwa naDennis Thatcher mumza vaive mudhurirani vaneswaga yamena nesitukwani plus ndo prime minister akaseva nguva yakarembesa muBritain kozoti Ronald Reagan who reminds me of Superman ndiwanzira boss anga radio broadcaster sasa politician jamana wakasurvive assassination attempt Secretary of State Alexander Haig state ama statement ari vague as of now I'm in control here magenga chimseka cause asinga make sense cause George Bush angari mudenga Air Force 1 kwete mbutsa ngari mudege idzi inhoroondo dzenguva dzakapfuura edzinonhoroondo dzenguva dzandakapfuura nadzo. I remember ndichiri mupana kuchikroswa makombo Peugeot 544 ndichigara pamakombo zvichinzi uyu habhadhare uyu half ticket ndichinzi number 7 nebhora because of mariketi ane mateya mwana uyu apa ire wandini mavenda achinzi magedzi ebhora kuchiri nemabhini emadhiramu akachekwa aita ngura wakanaya matroisa achinzi angaramba panze achitamanda mota dzemawaya kana zvidhina zvekusunda zvichinzi bhazi mabhazi pinda mujecha ari mazuko kombi iri mini bhazi yakasangadaidza unzi kombi after VW kombi 2.5 yakureplesa maET ayakudzoka futi nhasi mina Leopold dzakawira pakapinda $2 coin ichinzi pangolini tafana chinyeperana kuti goridhe paholiday yaAugust neyaDecember remember tisikera matemba takungana nemakazeni hopo pachiriliswa mafresh ana pris mahopo wangu samzembere chiri mpoto chimbambaira chiri mpoto tikondo ndera mai vadikondo branda majose munetu table netu chair netu skana tunotamba tichiti ndochi ndo mazuva enetsa fashion kudzoka futi nhasi maskochi madangaling madicals masaizombe maearring John Cena naBatista sarapinda mupicture kuna Lex Luger kozuna naKamala Bret Owen Hart Shawn Michaels Jim Duggan natsanu vaya vanonzi Undertaker tsanu vaya vagara machips anonzi maJohn Cena hazi rwakatanga watora Slava wrestling zvakatanga nemadoing magengi aispenda kumeso gangira vanhu ana chinhu chitapa space yo